Msuli mama. Bishote kaenda kwa Samia kwa mambo mtatu. Sasa mtu kwa chao ya mtatu. Tanazo famba ani mama tuswa 5 sasa tanazo nswa msuli Friday. Boni nongo tena msuli ndasuna inini na sekulu newe mwana tasika kuya azai sekulu bafuna na ibonga ndatoa mkati kuda mkati kaza si isusu majika ta sisa disupinga batetu ndio sekulu bazo kusakira kuti tigari kunze kweweya kwechira wana Tena kumba kwe kutata stikari kwe na sekulu. Kasika kete se kutaka kwe. Sazati sondo kuma past 9 kutanzo shetu machiwe. Tauya tutapina mkati. Mzee wangu. Tapina mzee wangu. Basi gana pana wali gana hapo. Tegala baba omwango yupa mbwasaito mwepa mbwasaito tegala baba kazai nini ndio kwa shi ukataka kuya secretary washo ndio kama akamia almost 30 minutes tinani wakasema profit au ya patatina sekula tatina wesu wao boshezo watu ana sotoa Tagara baba profiti hawe. Awe profiti kazi. Baba ndia. Aboni na baba ndo tayari tayo ina sibaba. Viji ndimkomo wake. Anti baba ndo ndimkomo wake. Kazi akaenda kumanga hapo muti ile maraki. Ndio kula mbili yake. Hiyo hizi mwili yake ndio akapo mtu wake ndio kuishi mwili yake pesa mwili yake wakapoka ni mwili yake wakapokuwa utema ndani mwili yake wakati kwetu wakati huo wakapokuwa utema ndani mwili yake ile manja sisi Lakini anashipo fito bata nyine kaze wakabaute kuda kutema na mama wale bauda kutema na mama nyikumba kuchipuma wewe kusemwe ni muri yako ndakati kweti kaimo utele muzo ya kuzotoa mbovita akabatsira ere kotana ana batsira saka mufana kwenda kuno mbovita yana kana sina kubatsira kuti akadisukira kuona ye mkuru wa chachaka za mtu mmoja Saka ana kubatsira sawa hizi ndizwe titeze kama kwete mungu kire mambo mtasi ilikuwa picha kutatsaka titi nyeto wazeko shua takaenda kumsanga swa 6 Friday ndio msoka siku asoka zununu kwa siku asiku dala anozi kwaisa vitaba tupukirwe zemeni sawa zisogera kutwala saka msesondo nyaya yedada yazoita yachimendezo pamuna mama yakanzi makuye zemeni ikatakazokuwa zemeni profiti yekutanga wakauya ungatopa mutoko wakati mukoma ndiani ndio matangira kaita ata mukoma ndiawo kechero ndibvunze kuti mukoma ndiani nemchino nditi mukoma wakaenda kutoa mushonga welaki ndikuti aite mani asi mushonga iwoyo ndio wakadzira kufa wanoudzinza
nekuti zvinhu zvitadzi kufambira vanhu vese mudzidzi. Saka mukoma wakabvunzwa ati akwete. Wakati kwete yakabatomira. Wapazouya wechi2. Wauya wechi2 wakatanga kubatwa futi nyaya yekuti kwaita kunetsana mukati medzinza. Asi kunetsana ikoko kuita kuti mutadzi kuwane chamurikugadzira muupenyu. Hazobatwa nyaya dzanga kubata dzekuti pane mombe yakambohiwa yakaisikafanira kuti ihiwe vandimi. Tikati nyaya yemombe isusu hatiiziva. Saka muprofita wakabvazoenda. Wapauya wechitatu akapinda mune wekutanga. Zvikanzi adapiwa muri mukoma nemunin'ina. Kuti hemeni. Zvikanzi asi mukoma ndiava. Kuti hemeni munin'ina ndiyava. Zvikanzi asina kupiwa mukoma. Vari kunzi mashtoko wakambotora mushonga welaki wekuti waite mari. Mushonga iwoyu ndowagadzira kunetseka kana kuti kutambudzika kwavanhu mufimbi nekufa kwavanhu. Apedza kudaro akazoti mukoma imimi dai maita kuti mudini munamati mbati muri pamwe nemunin'ina yenyu kuitira kuti zvinhu zvenyu zvamakabata zvidini zvigadzirisike. Mukoma ndobva ati kunamata ndinoshishwa nguva ndodini kwandiri kuenda. Hakuna zvaakazotaura. Saka tomapera akaita nyaya. Yapera kudaro takazodzokesa dhoketa akazotorwa ndobva razoenda kumarabhauma ndobva razoenda kuna mambo. Saka judgment akazopa kuna mambo. Saka zvichakamboita tsanga yaita kuti asungudzwa anamata. Nomapera zvakaenda kuita. Saka musati matanga. Nyaya payanga ngozviro payanga. Ndizvo. Asati Saka yamutu. Uzapama, hapana chakabuda. Saka yamutu. Ya? Hapana chakabuda ba. Handizviro. hapana chakabuda. Chisaka yamu handizviro. Handisina kuti chatupa ngatiri kutisvagwa mutu wada kuzoita wangu wamuke kana kuti handisina kuzivisa kuti chii. Ini ndine dambudziko ndikufirwa ngava. Mukoma haana kumhaba. Tozouya komangara kuno. Inini ndakati wanditi wauya koba pangu. Uyu ndakatobvunza. Angafa mwana mukomana wangu. Kwakubvunza kuti di baba chichi kuti watonawafa. Indobva ndazoti ndikati chito kuti isusu mukufamba kwatiri kuita mukunamata kuita vana mhepo yemukoma ndiri kubata. Asi ndine mwana wakafa 2019 akafa kuti bangu kuti mudondoreri. Kwobva kwazoenda kuita tete wakafa 2020 akati mukoma mudondoreri. Ndio mazina andiri kuzoita. Mukoma bvati kwaziva ndipoma. Saka ndisi kuziva kuti chatiri kubvudza tinoda kutsvaka apa chii. Vana inini kuchechi kwandiri ndinotobatsiwa semabatsiwa takatoita hana kuita hondo nemunhu ndinotobatsirwa kuchechi. Inzi inini kubva inini hana kudirwa muchechi ba ndakatobhabhatidzwa rapedza fumfu ndibva ndaroora. Saka vana vangu vakangofo 2006 kubva nguva yavazotanga kumira kufava muna 2042 years. Mwari unenge achitaura inini handina wedzinda wandakati ndakamubatana kana izvozvizvi zvatakasvika pekuti takataura kutarisisa kauti vana vaifanei kuti chiri chinhu chogadziswa kuti chisazoende kuna vanhu
musingizi ipopapo ndopanduti mukanga ruzinamatira umweni umwe ruzinamatira Mimi necheche munobvunza here ndamuziva. ati Munobvunza here ndamuziva. kwendeti Ndamusvikira. atibvunzi Ndiko kusvika pasora. Kuzimika nakusvika kwenda imi nokwanisa kuenda kusvikira. ati Imi nokwanisa kuenda kusvikira. vanokwanisa kuenda indatokumbira chichi ndo zvakatoitika ndakapumana neuri saka izvozvida mugachachi naidzodzo senjwa Ndokugadzira sei nyaya yemari. batini kwake ndakaenda ndakaenda kwake paipaenda kuma makabvunza kuti munokwanisa here kuzana kwezvi ande makabvunza ati Kwake makaenda. Iye afana kuendawo kwenyu. afana kuenda kwedu kuti toenda iko kwe kwai bhozi ndikundakatokumbira ine kuchechi kwangu hangu iniwa nasika tiende taitofamba kumwe taitofana kuti tiende kwenyu kwete tiende kuchechi kwangu andosvikakwandikwa taitofana kuenda kumwe kusi kuchechi kwangu Kana nyangwe chada kuti ndibatsirwe namukusanjira ndibatsike. Uzomhabhi kuti unoziva namukusanjira. Saka imi chitsvagawo mamwe mapostori anoziva. Iye aitsvaga mamwe mapostori asi izvi zvazi ndimi nechizhana. Uyo wakaenda kwenyu. Imi mafanira kuendawo kwake. sorry mama ndopandikuti inini kubva ndichibhabhatidzwa 2000 muna 1990 handambobvira ndambomira pa kana zvandakatomutora ndikati mukoma zvokuti imimi ngatiende mwana ini ndane mwana waover 20 wafa hatichamoriba nyaya iyoyi nhasi kuti ndimamorera nenhau iyoyi saka inini handina kwatiri kuenda ba totiko tikazi nhasi no ndingoti angatiendo iye wareke kuti andimorese iri pasi hatina pandiri munongezapo ndimukoma kuda ndikudewo asi kana kwanotofamba handisina kwandinomuti mukoma wazoenda mukoma ndinofunga last week takaya panapa tivatagoti hakuna dare asi pane zvakaitika zvatisingakwanisi kuti tingotaura hedu but handina pandinomuti mukoma izvo mazooneka pakati muri kuenda mamuri kotsvakira induzvinamatira kufa kuita unongo handisindikura kana mwana tsanangura kuti wana ufange zvakati ndichadi iwana uri wamwana saka zvekufamba hamuchadi handichadi kana kuri kufamba kuti kwazi wakati paiye mambo changamire mutasa ingati kwazi ngatiende kuchechi kana achida tinoenda kuchechi ine zvokuti ndinong'ora ndong'orera nyaya iyi chanoenda ogadzira ine kufamba sei nyaya iyi ini ndinototi kunota ndouya kuunza feedback kuti ndonyaya kuti ndinong'ora kurong'ora kuti ndakuzwa kuti vanonga rufangei inini mutumwa dai nane mhosva ungadai akataura kadai nane mhosva ipo wapa pajajimenda kwa ungadai akataura kuti ano uyu ngaambomire checho zvino mukati imimi hamukwaniri kuti mufambe namukoma kurudo mukoma mukoma aitiwo kwenyu hamuendi zvino mukugadzirika sei inini handati ana hutooamba kana yada kufamba kana yada kufamba kana dai wamukosi uri pako unoenda obva azwa kuti wanibata kana yasina chanacho aada kufamba hazviiti kuti aende ega kwari umboenda kwacho urumboenda nani pane kwanondisumaira kuti no hambai kwakati ndazoenda kwakati yaii yakaoma Zvotakuita mirai mukubate
Oi, vou dar uma batida pra você. Vou andar com isso. Vou sair da lá, não vou te ver. Sai, vem bate. Tu só, tu não anote. Ndokutwara decision yacho kanati mumbong'ora pamukotom'ora kanati zvakanaka zvakadaro ndochasi basa rangu handiri kumoresa ivo zvatingaita uye kune iisei Saturday zvavai because ndienda nayo feedback kutoi inofanika dare racho ra5 kunzi alright, okay.